This is where it is. This is a block in Mucheke where there are extremely poor living conditions. Independence. Tirivanhu vaneta nekungorekwa nhema. Takapuwa advice chinzi tiri kuvakigwa tiri kuzova tichazovakigwa dzimwe ari ma waiting list. Handiti ma waiting list ekuti dzemabhachura otherwise. Nekuti vachitivakira dzimwe teti gereu vachivaka dzimwe tichibudawo mutinogara kune dziya dzovakwa vamwe vachipinda. Vamwe vachibuda asi kezvino hapana chakambochinja chakatichinjira chatakaona. Idzo dzimba dzamogara tinoziva kuti dzidzo dzakabatana muchishandisa one bathroom ne one toilet. Munochiina izvozvo? Ndizvo. Sai muzvichema zvenyu ndezvipi? Zvichemu zvetu ndezvekuti vatichinjirawo dzimba dzedu vativakirawo dzimba dzakanaka. Hapana kana bhini rekuisira marara. Kana matoilet acho haana machembe, haana mvura. Mvura yacho inonetsa futi kuwanikwa, haiwanikwiriwa nengu. Panongova netepi 1.14. Saka panoda kuti pawanikwe mwezero gwemvura nemabhini munomwa kana bhini akitira korera. Pane svina kana mosquito tabayiwa nokurumisa. However, they try as much as possible to make their block look clean. And these are the unsanitized bathrooms and toilets that are being used at the area.